kuita yake kuti zvandakaudzwa naDJ ichokwadi. Maybe my aid wada kutondiuraya chaizvo, but handisi kufanira kufira panapa because aid anogona kusara akapinda ma1 kana kutosungwa cheko cheko. Ndoita sei? Ndodzokera kumba kwedu kuna sekuru. Sekuru wacho wakandidzinga kokwagogo, but gogo vakasara vakaudzwa ndichina mama. Kenikotetereka zvangu nokuti hapana anondida. Mwanangu zizoendwa choita vese isu chotenda kuti tapepuka tichivema mweya wacho waipa wakuzarira watenderera mweya wamomotera. Do you have a death wish? Are you high on drugs or something? Huh? Why not you go to prison for nothing? DJ, what Chishamiso kupi? Ansuze pangabuda panganeno ntorongo igona patri. Angachite. Angachichima mudumba ende angachiturudza. Apa mazuva ake zvangera kutsuka tipiriwi. Ndatomufundira pangada kufe. Iwe. Achifaniko. Kungorwarawo kwemunhu ane nhumbu ndozvazvinoita. Rega ndibvunze kuseri uko kuti aenda kupi. Pamwe enda patakshop kanotsvaga mapirizi. Handiti? Saka iwe chimhanya patakshop untarisa kuti aripo here. Kwatosviba kauko. Pamwe enda kambokoma. Iwe. Kuenda kupi munhu wandasiya akarara achirwara panapa. Inontarisa bhegi rake muspeya kuti ririmo here. Ririmo. Saka anodzoka manje manje. Apa foni yake yasaisi kuita through. Pamwatiza. Pamwatinda mbako ndime ngugara mjingo mtanzi. Hazi msikana wa Ed. Iwe. Ko musikana wake. Iwe una kunzwa zvakataurwa na Ed panapa. Plus iwewe DJ. Siyana nenyaya dzevanhu vakuru wazvinzwa. Ndikunzwa kutaura kusina kuswera. Ed akauya panapa. Hauna chaunotaura. Uri kuzvinzwa? Saka tumjaribu. Aripi kudini kwacho?
atanenge asati adzoka ndiani? Usataure zvausingaziva uchinzwa. Haikuona kutaura kuti ambobva panapa. Handiri kuona kuti ari kurwara. Good. Daniel, what the hell, dude? A junkie? Why would you bring her here? This is a home, remember? This place is off limits. Come on, sis. I was desperate, okay? I nearly killed Diego. I think I slightly hit you or something. And then? And then I think I collapsed. And all I could think of was... Bring her here. Home. Doesn't make sense. I just wanted to help you, okay? She's not a junkie. Look, she... No. You don't know that. You don't even know her. What if she had died in your car or something? Or even Kufira Pamba Panap? Why did you just take her to the hospital instead? Hospital? And say what to them? I don't know what to Mama Panda police report. So why didn't you just run away? It's not like it you have been the first time. Oh, so now you have grown a conscience. Yeah, maybe I have. Look, I need you to help me come up with something to tell the parents. That's why I called you here. Oh, so now your conscience is too small to cover up your ass from the parents. Dude. Okay, fine. Can she speak? At least we need a name or something. Good. Edua wea. Ndiri worried pana. Ndabva kumusika ndikaona Chishamiso asipo abuda. Anotuzisa. Chichatika? Chamushaya. Iwe. Ndakuti chiko. Nyararapo. Ndabva kumusika. Ndawana Chishamiso asipo pano. Ndangoti pamwe semunhu anga achitarunzwa mudumba enda patuck shop kutsvaga mapiritsi. Ndamushaya. Izvezvi tamira tichiti pamwe anodzoka. Nanhasi haana kuuya. Unozoti chi abuda tamushaya. Muri kuti chi munhu anga achirwara. Iwe DJ hapana munhu aizomutora panapo? Hapana. Wabva nguva yekuchikoroyo? Ndabva masikati ndakatodya sadza ranga atobika. Iye but anga chimbochema chiranzi ada kufa. Ada kufa? Ndo zvaakuudza. Sei usina kundiudza? Ko zvimwe zvataura tichi? Mama ndoti ndakada kuudza izvo mumati andisiyana nezvinhu zvavanokuda. Zve, asi izvi zvakakosha. Zvinopengerewo. Muchinzweza makutaura. Ndakupenga. Hey. DJ, taura. Chichimwe chataura? Taura zvakawandisa. Atanzi mama wake havamude, inherera plus baba wake havaziye, plus aziye baba vemwana. Hanzi munhu wada kumuraya. Anopenga. Inini? Apa newe Edi. Panapa ndiri kumuchengeta pamba pangu. Ende nenhumbu isiri yepano futi. Hanzi makamusira mushonga muchikafu chake chekuti mushonga wekubvisa nhumbu. Yezvo. Naimi anondishurira here mwana uyu. Kana afunga kuenda kuzvikomba zvake ka, ngaende zvakanaka pane kundibikira nhema inini. Mama, this is not good, mama. This is not good. Nemazira ndoita Chishamiso ka, hapana paibuda panapa zvinhu zvakadai so. I have to go out and look for him right now. Newe Edi, uda kuenda kupi kwa usiku unoyu? Edi, usaende kumba kwana sekuru vacho. Ungatitangire zvimwe usiku unoyu. Ndakuotire. Daniel, okay, fine. Or we can just hide here till tomorrow morning and then we send you away. But you know mom is nosy. She might find out. Okay, fine, let's just send you away now. In this condition. Is there something you're not telling me, Daniel? Why are you so attached? Who is she? Dude, you better start talking or else you're on your own. To be honest, I don't know why I even brought her here. Maybe you're right. Let's take her out. Mama, not the door. What do we do? Okay, fine. Let's put you in my room, quick. Let's use the big door. Daniel, how was your day? Was Obata those guys that I told you to get in touch with? Yeah, Nebabata. And Vatina wada kuti negotiate price. Msati matanga kutaura zvemadeals enyu. Mawana pathway here to move your goods. And so zvazoshedzwa zvandakaita last time to do damage control. Swera sema. Ndaswera sei. Where is your sister? I think Arugisa. No, Rigagese. I'm sure she'll be joining us soon. So, Aruku safe house in there. Do not. Saka zvandataura pa mandignowa. Manzwa zvandataura.
Actually, at Suktomboigno, I thought it was just a cautionary statement. And yes, madam, we have found our pathway. And yes, it is very safe. So, you don't have to worry your little head about it, aren't it? If you say so. And mangwana ndoda kumukiraka. Ndikuenda ku India very early morning. Daniel, while I'm away, please keep off those parties. Auntie, ndanzwa kuti kune raid iri kuitika this month. Ameno chigunduru chiri kunzi chakaonekwa chakafa ukatanga uko. So everyone is really under fire. Alright, ma. Besides, my hands are full. And tell your sister to come and see me before I sleep. Pane zvandoda kutaura naye. Yes, ma'am. Aiyo, wakamutaura zvokwadabuka boys. Nguti chiko mimi, what exactly happened? Aiyo, kana kune rapture yaitika tisingaziye mototipira. Because aiyo amutaura kuti munhu adisappear out of nowhere. Rapture ikuita sei? Unonge mafani zandi. Iwe ndikutobva kufaji manje andi. Ndikusvika munhu hapo. Muchembera kuti asviko asipo, asitombozoti ari kupi. Apa muna ne 3 days achirozo nemudumbu. Boys, 3 days. Urumbonzwisa kuti urugara nemwana wevanhu. Muna ndorodzwa ne 3 days nemudumbu musingamboendeswa kuchipatara bo. Mana zvimwe zvacho tange mafunga kana muchitaura kumana. Iwe unotoziva mahwana aripo. Ndakaenda naye kuchipatara uzoti mwana uyu under age. And ane nhumbu, obva wanzi nhumbu ndeyandinoti chi. Zvimwe zvacho sowa. Mumufonera. Iwe dende mufonera ndeye panapa here. Hatisi kutoziva kuti ari kupi, hapana kana neclue yekuti munhu ari kupi. Hanzi namonza pamwenda kuzvirumisa. Iwe tatishikwa iwe. Very stupid. Iwe munhu uyu kawe tikamushaya. If we don't find Chishamiso tonight, tiri pama1 and you know it. I don't know anything. Yeah, I don't know. Ukuti chike kwendiri pama1 pakai. Iwe ndogara nesiniri kera risi padeni pangu. Iwe ndo wakatora siniri kana kugara nayo padeni pako. Ari pama1 ndiwe mdara. Jimmy ndokuda here. Ibewe. Iwe, alright. Andikona munhu akushayikwa. Pakangowanikwa chiri nomuwana chete. Iwe neni teta tiri pama1. Wesikulu yako akaziziva. And kuziva kuti pane nyaya yedu iyi. But boys, I think tikungodhipisa nezinani basa rese apa. Mazi. Munhu asiya here kana atora hembe pabude. Pamwe atori kwakule vako kweze. Hembe dzake dzitoriko. Dzitoriko zvisine foni. Foni? Boys. Dzimburi manguva iyi. Ndikudziva kuti ndabva kuma5 anti ndichidzoka padeni ndasvikira asipo. Momzi atobva kumusika kuma5 around 5 wasvikira asipo. Ezvo zinenge dzati kuma8 munhu asati adzoka titobva kuti ari kupi. So unombomucheka kana pakule zvacho. Ya ndambozvigaya kuti unoenda kwakule wake ka. Patosvika ichiti chii. Ende tikasvika asiko. Kule wake bva wati right. Chishamiso ari kupi. Mahwana kanotanga futi. But one age. And I don't think pani mahwana aripo stere. Because anoenda kupi nenhumbi anayo. Mungu anatori area zvaizvo. Let's hope so. Inini manje ndakuita paka. Ndamboenda padeni. Unotaura namumsi. Pamwe tonosvika ariko I don't know. Iyo dzibva apa man. Ndikateni. Ndambidze mogera apo. Pama stress asina basa rese. Chakuuraya mogo idzo. Kutsika mapusha angu kana. Bo boys. Iripo. Come in. Hey, you're home early today. Kwakanaka. Waswera se? That's good. Yeah, I couldn't do my rounds angle plus Nandakanita, so I wanted to sleep early today. You do know of my trip tomorrow, did you? So the Indians have confirmed, and I've spoken minister, so we are all cleared for takeoff. All logistics are done. And Beth, while I'm away, I want you to take a close watch at your brother Daniel. I heard there's a raid. And it can start any day from now. Okay, I'll do so. Marie kumogaufa vanwe vakutanga kucomplaina manje. They are complaining about what? Huh? Vanwe veta vachengeta makore akawanda stereki. Anyway, how much is it? I think it's 12k ndweka sir. 12k? Did we not just use 2 bodies last time?
Yeah, we did, but pane 2K yakasara from the other trip yeku SA. SA? Did we not use mortuary yeku SA? Anyway, you know what? Fix that. And please tell them to be humble. We've sent their kids abroad for school. We might as well not pay them this time. Mom, you know, kuti basarao vanavaka, we really need them. Plus basarao rine high risk. So I just feel like amount yavari kuda is only fair. Fair? You really feel sorry for these people, aren't you? Let me tell you something about poor people that you don't know, my girl. You see, the more you keep doing favors for them, the more they actually think they deserve it. Caution them. And is it? Tell them, Kuti, we're not friends. This is just business. Okay? Yes, ma'am. And do tell Daniel Kuti ndiye ari kundiendesa ku airport makuseni. Dedivani early morning na commissioner na bishop. And Bethka, I want you to be there. Okay? Take some notes. Sure. Huh? Good night. Good night. And so did I say, we looked for her everywhere. At no one. Nandoona zvokuenda kwasekuru wake zvichibuda. Wadi wambomira ataona kuti mangwana adzokere. Kana adzokera umba kwavo vanongomudzosa. But aigoenda sei asina mabhegi ake. Ende asina kutaura. Uraitombofunga kuti atada kuenda. Aenda asina kutudza. Iwe. Saka unofunga kuti abiwa. Angabiwa nani muraini munomesomo. Zvakatanga rini? Now that you're saying that pamwe atobiwa. Nemwene vanhu mama kana atobiwa. Iwe saiti ungonopenga mani. Anobiwa naniko? Iwe pamwe tuzaro chizvito zvinetsa iwo. Pamwe muridzi wenhumba atouya vakaswera vatorana. Iwe uchizvinetsa. Yeah. Zvikatodaro zvinenge zviri nani. Asi moyo wangu mama. Moyo wangu uri kundirambira ini. Ndigadze kuenda kwasekuru vacho. At least kana adzokera ikoko tinonzwa navo. Ede. Wotogadzira kamari yedamage. Yeah. Asi mama, ndaenda ikoko, ndobva ndasvikira asiko. Ubva vati, aripi, mamushaya sei. Inenge kuda polisi kai. Iwo Edika, uri kuzvitemesa musoro nezvinhu zvisina nebasa rese. Uri kunyanyofungisisa mani. Enda unorara tozoona kuti mangwana tozvifambisa sei. No, and you know that's not good. At least we need a name or something. Yeah, maybe we'll let it rest tonight and then we'll make a plan tomorrow. Come on, she wants you to drop her off airport, Mama. Why don't you do that, Will? I need to take care of this mess here. Sure. Anyways, I think we need to cover up Narcissi because as it stands right now, everyone is out. Panapa Mangwana Makusensen. And you know that meeting here na commissioner, Mom said in the What? She doesn't trust Dad. You know, Mom always wants everything on point. All the details. But anyways, never mind. I'll try Kurumidza Kuya as soon as I'm done na commissioner. You know, this girl is not supposed to remember this house. We need to move here as soon as possible. Yeah, thank you. Saka, ininika, nukuna mwana makusini. Kandorara. Unewe Edi. Warara ipapa. Mamgazima. Anatadza urara ini. Reka ndiende kumbari. Kana akaswera asina kudzoka toita sei. Sekuita sei ne mama? Ameno kana Edi uda kuti nditiwo kudi. Iwe uri kunyatsoziva kuti inini newe tese hapana ari kuziva kwaari. Sorry mama, but hatisi kuti muri wrong. Hatinapererwa mama. And my future is at stake right now. Hatitopoza ndoita sei. Samai mama kati nyaya munoinyaradza, but it seems it's not working. Sitombosa ndoita sei. Edi majewo ukadaro hausi kunotawo kutondiomeserawo kana neniwo here. Chiregedza unyanyofungisisa. Tione kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Ndiri kudzoka manje.
kana uda ndokuperekedza kwasekuru vacho handiti. Right. You need to start talking my name. What is your name? Chishamiso. Where do you stay? Katanga noto. Do you remember what was Kasipano? Good. So my brother is the one who brought you here. So you don't remember anything that happened last night? Anyways, what was I saying? Are you pregnant? Iwe, chiko chikuitika pano panapo. Ndianu. Wamunzire pano pano. You know this is a no Tabet. I know, Dad, and I'm sorry. It was just an emergent. Akapota Duma na Daniel last. Daniel? Daniel alimufuta mnyajo nayo. Imeona mimi. What else are you planning in this house behind our backs? Tell me! Nothing, did. Nothing. Like I said, you were stuck. And I'm sure he just made a rash decision out of impulse, I guess. Impulse? You, Mama is about to start a campaign. Manje so. And do you know how many houses we had to move from because of such silly mistakes? This is a family home. Full stop! I know, Dad. And I'm sorry. Chico. Huh? I don't know yet, but I was thinking to send it through to the safe house. Why? Safe house? Why don't you just take it back home to Rogacho? You know you were bad because the safe house is for strays only. Sure, Dad. I know. Are you sure I could Akawaya just last night, Munu? Huh? Yes. I hope you're not lying to me. And if your mother hears this, you know we don't tolerate secrets in this house, babe. I'm not lying. I mean to tell you, Maxeni, I'm serious. Saka, what's your plan? Because right now, we need to go for that meeting. Okay. Very important meeting. Okay, fine. Let me handle this. I'm sure Daniel is on his way back. I think he can just send her away. A crew meets because we only have 30 minutes to go. In fact, move on, let Daniel watch on the top. Ne Ed, zvinotomutsvaga kupi ko Chishamiso wacho? Tomutsvagepi? Handisiziya. I don't know. I feel like committing suicide. Chiko ne Ed, usadaro mwanangu, usadaro. Nachazotoita sei? I think ndafofonerana sekuru vawe vatibatsirewo panyaya idzi. Hatichadzigoni tiri tega, Ed. Apa ndakazviparira. Mama ndakazviparira. How can life just turn around in that split second, Mama? That split second. Handizoti muyai, Mama. Handizoti muyai ungondipinda. Handisi. I thought it was just an ordinary party, Mama.
I'm not mwaya. And this ndakaisirwei. I'm not. I was drinking ordinary beer, mama. Munozandibate zvinodhaka inini. Usiva mwana undozvisiva. It's okay. Mama, but ameno zvakaitika. I think ndakaisirwa chete. Handichatozivi kutoita sei. Handichazivi kuti kundotengera papi. Izvo tasaona hama dzababa wako dzakatirasa dzese. Isusu wokumba kwedu hatiwirirana. Hanzvadzi dzangu chaidzo kuti batirane chaipo havana. Hapana kana anoda kumbomira nesu eti. Asi Mwari chete, Mwari ndiye anoziva chete kuti chapabuda sei. Tinopabuda mwana. Chishamiso akundivhurira hombe. Munoti aripi mama? Mama, kwakanzi afa. Achifanei kwete. Kana akomita suicide. Aiwa Edi, Shamsa azozoshukuraya wazvinzwa kama yangu. Ndiri kuramba mweya iwoyo, ndiri kuramba nezita raJesu, ndiri kuramba mweya kuti Mwari bvisai mweya iwoyo, Mwari ndiri kuramba nezita raJesu, nezita raJesu. Mwari havambotisiye takadaro, Mwari havambotirasise DJ, Mwari havatirasise mwanangu. What the hell? Dude, thank goodness you're here. This girl is pregnant. And I just found her like this. What do you mean she's pregnant? Those are Taure and dead. He knows, and we need to move like pronto. We need to take her to the hospital or something else before she dies. Do you have something else? Okay, hospital jeez. Dude, I don't know what happened to her. What did she take? Daniel, undiani go? And it's even it. Antukona manje. This is exactly what I was talking about earlier. And this could be a setup, you know? I don't think so, did. And can you discuss this after the hospital? We need to get you out of here. Yeah, you do that. And this is your mess. You were Beth Ande. Takunono Kamanchi. This is a very important meeting. Okay, fine. Let me just help him. Kurumidza, we have a meeting. Saka iwe baba Jerapo uri kuti idea yangu ina musoro. Chimondodza asiwo ndiwo unotengesa madrugs acho kana. Ndamboti idea nya ina musoro rini. Nangoti chete kana muda zvinhu zvenyu zvekubhadhara izvi. Mugeto muno things are difficult. Mune makuti na madhodho. Baba Jerika, what you are not getting is my problems iwayo anyanyo affect more than area muno. And they don't have such facilities to help them. Saka they needed them more. Ina ndangu chana pikisa. Nangoti kana muda kuwana something out of it. Muno mugeto forget and smile. Well, inangu Baba Jerika, I plan to make money from other avenues. Ndokufunga kuinvolve ma NGOs, ma embassies, nema companies anenga ari concerned nezve mental health. Saka tikadaroka vanenga vachiuya pama day to day routines edu tichita rehab. That's why no one has to pay. Vanhu vanenga vakutongouya for free. Okay, chete. Saka muda ndichiya pana image. Unoziva Baba Jerika, iyi ndo problem iri murelationship yedu. Tinoleka kutaura tese kuita ma-conversations tese Baba Jerry. Unoziva ka half the time I have to crank you kuita kunge engine kuramba mukana yega so kuti utaure neni wewe. Saka problem ausikuziva chi? Andisikuziva. Saka iwe paunotaura ndiwega undanzwikwa. Ini pandotaura you are too busy with your project you know. Izvo ndakasana Joy kulainde kuseruko. Nanzwa tokanetsana naye wakunetsana nevanhu uchishandisa zita rangu iwo inda uchidaro zvinhu zvinonyadzisa kudaro. Saka iwo Baba Jerry unotoziva kuti musikana anonzi Joy waunoti sei ndichikupopotera Baba Jerry ndiwo unosimudza hasha dzangu dzinoita kuti ndikupopotere
Joy haasi shamwari yakamusikana kanda kakuona wakamira nako katsvina kanudzanikwa kamiranda haasi shamwari yamiranda Joy. Saka zvine basa rechizveutano anoziyana na Miranda zvine basa rechi akanetsana newe here akanetsana newe ndikuudze chinhu wani ucharohwa wani inini maijeri kurohwa nepfambi dzako dziya kundirova inini dzapfambi dzangu mani saka ndedzani dzapfambi dzangu ndedzani uri kuona matauro aunita nei naye aita sei. I wonder how you are going to run this counseling place. Anyway, good luck. Saka po kwenda kupa babajeri. Hey. Hauna kana support ya unandipa semkadzi wako. Asikutwara nyaya dzepfambi. Anyway, it's fine. Counseling inini. It's fine. Counseling. Inini counseling. Hey. All right. Nenye kuti Joy, Miranda, muna kunduza counseling. It's fine. It's very simple. And we need to find a name. Tikashaya zita, this will create more room for investigations. And instead anogona kubuda ipapo. Saka ita action awa. Anofunga rungo zvinzwira mfana. Azvode zvemafanizika. Andiwo wakataura kuti iwe wawana munhu here anga aripo papati. And we need someone ari stable looking enough mfana kuti afite pacriteria yenyaya. Yes. Tinaye hangu but he is my friend. Ndara pafia chapa atumborina nakanyanya stereka anoketa about masini isai. And even that day ndinatomkoka upati kwacho meze. He is just a college guy. It's a college boy. Ndizovawo. Perfect kan. Saka kurova kuti munhu kauyo akachangamukira kauyo anokwanisa kutopindura kama questions zvakachangamuka. Do you know how it works, Mbana? If you continue to deassociate himself from this issue, the more we find him guilty. Ane mari yemaloyere Mbana. Andizozive. Because iye family yake ndostruggle ngefamily yedu futi. Aiwa hapana munhu asiri kustruggle sha. Iwo zvakwauri kuti iwe uda kustruggle uri mujeri here kana kuti uda kustruggle as a free man. Officer. Sei mamsunga. Ngati makuri mangana ari mujeri macho. Just depends on what I say. And how good are his lawyers? We are looking at 5 to 10 years. Arumkati. Ewa. Boss HB. Noza kutaura manje apana zvinhu zvatokwanisa kuitira. Unanyedza kutaura manje 5 to 10 years. Iyo mfana iwe wada kuita zvekuchema panapo. Uda kuyozochema panapa mfana. Ndo problem yamunoita pfana mune dzungu apana ndo zvinoita kudziya moto wembavha izvo. I told you kudhara mfana indakakuudza ikare kuti zvinhu zvamuri kuita izvi mfana. Inini kana if you are going to mess up I'm not going to be there for you. Fana itatiende I'm going to raise my party. Unoona maedi iwewe kanzvadzi iri ndo dambudziko rako raunaro kubva kare uda kuita zvinhu zvako wega iwowo kuita ngo wakaberekwa mudumbu raamai yako uri 1 hazvina kunaka zvinhu izvi iwe ediwo wati musikana wako yakangobva pana pasina kutaura sekuru inini ndanaendawo kuchikoro unotora assignment yangu then pandokusvika ndishamiswa hapo mama ndikuabvunza kuti Chishamiso ari kupi ari kuti tangomusiyo tiri kudzoka tikuona hapo futi takatenderera nezuro tichimutsvaga takatenderera kwese hatina kumuwana. Saka akangobva asina kutaura musikana wako iye amai vako ipapo vari kutoti vakatizirwa vanzvadzika nyaya yakakurisa yanga ichida kuti tizonyatsowana nguva yekuikurukura asi pari zvino ndombokumbirawo mazano hanzvadzi yangu izvezvi vabereki vemusikana hatizivani navo kana kuvazivisa kuti ndo zviri kuno hatisati. Vanzvadzi ndiri kuti haana vabereki here amai nababa vake varipi? Ndeve muno munotoni vanzvadzi asi ini handizivani navo iye Edu ndiye akamboonana navo mbuya vemusikana vaigara navo ndo vakambosvika pano asi hatina kana chatakakurukura nitoakangoya zvenguva diki diki vangouyawo kuzomudongorera. Sekuri ipapa handizivewo futi handitozive musikana uyu haazi musikana wangu zviri kuti ndingati musikana wangu munhu wandaingoziva kuti chiwirirana. Amaiwe chinzwa kamuzuruka nyaya iyi yakutoda mapurisa iyi nekuti
hati muri kutaura kuti munhu akangobva panapa kana foni yake chaiye haana kuitakura. Hatichazivi manje kuti akatsakatikira kupi. Uyazibona? Kwaiva ambuya vacho ava ambuya vacho vekuuya naye havana mbotaura naye here kana kumufurira kuti adzokere kumba kwavo. Vanhu vanozviita izvozvo tete nekuti handiti mati musikana wayo airwara here pamwe hawana kufara nazvo. Kuti kudaro asi zvekuti anobva siya hembe dzake dzese. Tete makabvisa tsvakirai kune rini? Tatisati tabvisa ndo urongwa uripo. Maona vanogona kuzviita hama dzachidzi, vanogona kuzviita izvo kuti imi kana mazenda kunomutsvaga kumba kwavo mamanzizoni bhadharai pfuma ndikukudzai. Asi munenge muri kutaura chokwadi mozoti inini kana kumbozvifunga hanzvadzi kana. Aiwa inini hangu semaziva ndoita sekuru vake handifunge kuti munhu wemagames. Munhu andodzota nedirection zvokuti dai angari munhu anoda mari ka dai vakangototoda mari. But then I feel kuti something bad happened to you chete. Unzo mzukuru kana wakutodaro iwowe sematauriro ari kuita then we need to go to the police and report you missing. Because inzwa mzukuru toda kuti zvoni kana nyaya iyi ikazoita chinenge chaiwana isu tiri takachena mairi. Aiwa azviita. Newe Edi hatina choice apa. Sekuru vari right. Isusu tunoenda kupolisi tozonoonana sekuru vacho tabvako. Ichero kuvakanzi ndo vanayeka vanoona kuti taisawo effort yekumutsvaga. Iwewe chisara panapa ina tete takuenda kupolisi zvichida pamwe yanati anouya tete handitonomang'ara. Ichokwadi vanjodzi. Usabve pamba Edi. Bajeri mauya kuno futi. Bajeri ndizvokutiswa noise nemukadzi wenyani mbozvidei nini. Aiwa nomatambiriro anoitwa aenzeri ava hamudi kushanyirwa anambodaro babajeri but ini zvokuzotisa mukadzi wenchiremaka handidi. Women of these days maakutoda fight zvekudaro hamusi munonyanyaona wrestling here maakuzvitema pafight zvekudaro. Nditori serious muri kuseka zvenyu. Anyway ndaikutsvaga amunyare kunyepa makanditsvaga kupi? asi shamwari yako haina kudza ndakasangana Joy bhawa kuna umuzati akudze ndiri kukutsvaga. Joy haana zvakatauroi maybe akatokanganwa zvayo. Anyway bo andafambira kanyaya yangu iyi. Nyaya yenyu ipiwe chiona manya wada nyembedzera kuzungaira andakuudzerewe Miranda kuti ndatoda shamwari yako zvemashuwa chaicho siri zvombotamba. Bajerika haina ndone zvichibude nemuzi mukadzi renyu unopengereka zvisina basa rere. Teta kuitamba loka hanoba neitara pepetu tichena mafura mhepo zvedu kusina anoti anotivhiringa. Ndozvamune muchongoda izvozvo zvokundishandisa chete. Kwandotanga taziyana here naMiranda zvimwe zvise zvitozitangira pamberi. Besides inini babajerika hainini zvemujolo hanchada inini inda kuda something serious zvemujolo izvo tasira vana vadiki izvo. Chinzwa manje wakutaura iwo wakura here baba kam sweet 16 kangu aka ini toita zvauri kuda iwo kana uda tite serious toita serious kana uda zvemujolo toita zvemujolo. Mazvinzwa zvandataura zvandiri kuda saka ratwa wabhebhi rangu. Chinzwa wake babajeri soka sando zvamungainge izvozvo. bodiri. So, like I was saying, this is very simple. We need to make sure that my wife is in office. You know the benefits that will come with such a post in our corner. Of course, that is a no-brainer, Mr. Mari. But you also heard my concerns. No doubt, Mrs. Mari will be a very good governor for this province. She's young and vibrant. But we need to know how to deal with some of the topics she's bringing about in her campaign.
She's talking much on drug abuse, which is very good and relevant to the public. But we need to know how to action this to make her mantra strong and visible. That is why we have you and your team, is that not so? Of course. But some of these issues, you need to dramatize them, and create examples. In some cases, you have raids going on all over the place. Why not use those? You are right, Mr. Mario. But some of these bases will become resistant and then they'll start throwing out names, which is not really good for your camp. I think we need to make something very clear, Mr. Mari. If your wife wants to run seriously, then you guys need to lay low on some of these hot deals. I mean, we can still clean money at the church, but these drugs and other dealings should just stop. But you know it is impossible to just cut deals just like that. I mean, we have ministers on our back who'll be waiting for their cut also. How then do we just tell them, we are taking a break? And for the campaign, we need money. You know that. I know, Mr. Mari. I'm not saying just stop, but you need to prioritize what is important. Right now, what matters is to get Mrs. into office, and then everything else will just fall into place. I think they are very correct, and we should be able to do that to some extent. And I'm sure Mom will come up with a way to get that done just to sustain the campaign period, right? You're right. Mr. Mari, listen. This is a very hot seat, and we need to be very careful on how I'm going to deal with this campaign. Mind you, we are expected to work hand in hand with the government so that this whole process is legit and authentic before anyone is elected into office. So, please do let me know what you think. Okay. I will think about it and then run it through my wife and the team. So, next on the agenda, we have the issue of those boys in Burundi. Papa. Iwe amai vako varipo? Ndini gogo vaShamiso aripo panapa? Mama vapo makadi? Tiripo. Ndati Shamiso ari kugara pano here? Ndiwe Edi here? Ndini Edi, but Shamiso abuda. Umepindira mani zvinonzwika uri kuti chiwe? Ma? Sakuti makuita kunge usiri kunzwa? Anditotoboziya. Ima musikona kutaura here imi chii chiri kuitika apa? Imi chamuri kutadzira kutaura chii papa? Muri kutadza kutaura nekuda kwei? Taurisa pamusoro apa tinzwe. Aida kuShamiso. Ngotaura isusu tikuda kuziva kuti mwana wedu aripi, hatinei nemisu. Taurai zvinhu zviri pachena. Saka wakada kuzvedza iko kari rudi. Uri rude here iwewe, togona kutoita rudi kudarika zvauri kuita. Togona kungokuitira rudi futi kana zvichida. Iwe mashuru angu ini. Teti Jo. Amai muri pano? Tiri pano. Vanga musina kutitarisira ka? Ndo pamunogara pano nhai? Amai, please, handizvo zvamuri kufunga amai. Handizvo ke. Iwe pindura mubvunzo uri kubvunzwa naamai, hanzi ndo pamuri kugara here panapa? Ndipo pamuri kuita basa rekuchengetera mwana wangu here pano? Mashuru pamuri kunditira imi Teti Jo? Shamiso. Imi Tete, musikana ari panapa ndiShamiso here? Hanzvadzi anonzi Shamiso. Ko tadi kupinda mumba takurukura takagara pasi. Inini ndini mai vaEdi ushu. Ihanzvadzi yangu chaiyo chaiyo. Haya. Hapana mumba mai, hakuna mukumba kwamuri kuenda. Aiwa, hapana mumba matiri kupinda. Makadini vabereki? Isusu tiri vese ajika tanga ndipo nogara mukomana anzi Edwin Mangena. Wangu ndipano. Edwin, pane umbo nechapoko kuti you are behind the organization of sex parties and distribution of drugs in the neighborhood.
So you are under arrest. Anything you say will be mwana wangu used yaite against you in the court of zvemadrugs law. aiwa vakwasha mirei ndikudzei mwana wangu aite zvemadrugs uyu atori kuuniversity mirei musadaro musadaro ambuya musandibate yamakuda kutoitaita vamwe mhosva iyi kana munoziva muda kuziva muchaziva kumberi kukamba munoteera kukamba Hapana, uta zvemadrugs munyika munomu. Madrugs in this country ndiwo uchaudza vamwe vanhu mfana. Famba, hande. Tete. chikubuti mwanangu aenda nemapurisa ana mhosva edu tete ndazvinzwa hama dzangu ndiri kumbereka tichipindei mumba timbotaura mumba tete tinozoteera kukamba tinonzwa zvizere ngatipopindei mumba ana mai please tata tisi kupinda mumba chasina kunzwa dedi jochi papa geti ngatipindei mumba amai ngatipindei mumba ngatipindei mumba geti ndatindopinda ndega fambawo ndinofunga kuti nyaya iyi maomero yaita yakuda kuti isusu tose tiri pano toisa musoro pamwe chete toona kuti mwana wedu tingamuwane sei. Inini ndatozvizivawo nhasi amai ndafonerwa natete vangu vachiti kwaita dambudziko little did I know kuti ndishamu wedu ari kutaura uyo amai. Ai ndatopererwa ini nai munofunga kuti tichamuwana here naye amai Edi mwana handitombosiva umufunga amai ipapa kutaura kuno tiri kutobva kupolisi chifunga kuti pamwe akaenda kumba nekuti Chishamiso wacho haana kana chaakataura saka imimi muri kunitaura kuti makatorara hope kutodzifodora mwana asiri kuwanikwa musiri kuziva kuti mwana ari kupi makadii kuudza vana sekuru vake kutaura chokwadi ka hatina kutomborara usiku hwese tichitomutsvaga tikatomushaya kutozofonera hanzvadzi yangu iyi kutoona kuti apererwa todii Edi aida kutouya zveshuwa kuti azoudza sekuru vacho asi aitya kuti vanogona kumurova tanga titori munzira kuti tiuye tizotaura zvino zvazvadai tichamuwana here mukomana wacho asungwa iye wacho achawanika kupi ndosaka taita zvemapurisa amai tekuti iwo mapurisawo achamutsvagawo nerimwe divi isu tichitsvagawo nerimwe divi amai koiye shami wacho haanawo here shamwari dzake kwaanogona kunge akaenda izvozvo zvingatozikanwa nasekuru vake nekuti ndivo vaaigara navo asi achimboenda ikoko achinotsvaga iko kuti zvambodii unless imimi mamusingagara naye zvakanaka pamba panapa munogona kunge muri makapa muzukuru wangu reason to run away chokwadi kana mufunga amai saka chii chete kuti Chishamiso wachona haapo kuti azvipindure ega ini semubereki panapa ndaitongomubata semwana kana chita munogona kubvunza mbuya vake vakatomboya pano vachimuona mbuya vake amai nyasha wangu ari pano vakasvika pano mukaona nyaya iyamo amai ndiri kukumbirawo kuti dai machienda kumba imimi inini nasisi toteera mukomana kukamba kwaaendawo zvimwe zvese izvi tozodzoka tichikoudzai kana kuri kumapurisa kwacho tiri kuti ungoendawo tese hatingambosari kana handigari pasi kusvika ndamuona musukuru wangu mudzimu ndiringe zvisashoko kuna zamatenga zoitwa nevana sawi by Jerry yes kan naiwe ko bhinzi dzakakura kudai wakadzwa nepi kwedzi idzi dzakabva nabatana tswa basa kwao pane mumwe mukadzi ane famu anodzirima otondisirawo odha unoziva baba Jerry wanodzida zvisingaite koipa pariseko pano iwe ko ndazonyatsoita layout kai zvinhu zvangu ndiri kukunyepera tikanyatsoita zvakanaka we can actually make nai mainini kwakanaka here uda kuti semesa kudai komarutsei mukadaro mangu muri kungosvota imi hamusi maabho here munodaro kamakadya nyemba mbichi mochitotsvaga piti aiwa kana ndina mimba imi
ende asidaita naso zvino akaita mimba asi anotoibvisa nekuti nebasa rake ranoshanda sei nenhumbu iyo ichimboitirweiko mimba yachona ivava vanofana kuzvidzivirira ipapa panenge asiri kutomboziva kuti kana baba wacho ndiani maproblems anenge achingozviwedzera futi yacho zvino achaita mari sei kwatokubhuroka kakulandrod kaini zvineini indongotsvaga munhu anobhadhara kaini iye wotongoenda zvake ivava vanhu vamwewo vanhu vangadai uchiita counseling kuriabhu kwako ndisiye zvangu zvepfambidzi bodo haiwa never inini pfambi bodo pfambi handisombodzide kucounseling kwangu aya ndo anonzi mazvokudai ndosvikonotora vanhu vakadai kucounseling tsvina idzodzi nonsense idzodzidzi asi kana zvinochiremba angasarudze varwere ini ndinoita counseling vanhu vari serious vari kunyatsopinda mumatambudziko vasina kumaronga kwete pfambidza nditi vanhu ava manje inyaya yekuti hatinguvapeni iye utarisawo nesituation yaanenge achirarama iyoyo kumashure uku maybe she's a victim of circumstances bampamo imagine kurarama life yakadai maproblems anenge akasangana nawo hatazi maproblems ekudi ava vakupinda mubhawa kuda kwavo nyange zvikanzi upenyu hwarema zvinengei unganopinda mubhawa ndozvanambotaura kuti aya ndo anonzi mazvokuda mavanga enyora zvandakaitirwa nababa atanatswa panapa iye yuyu musikana uyu kwakumurova kumurova zvibhakera zvaizvota zvekuti dai ndisina kutozomira kudai kuvarandutsira kudaika kunge munhu agarwa musikana iyi kumurova ndakatozoti tiendei munomukumbira sori angadai akusungiswa uri kuti baba tanatswa murume wako iwewe akarova roja on what grounds zvazvo zvambonyazoita sei kuti nditi nyayeyi hanzi zvoni he boyfriend yacho here unge yakamupindura rafu unge yakadi ini ndakazoti itai sori baba tanatswa because angada tovasungisa aitanatswa my friend you need to open your eyes kunyatsovhura maziso ako kudai iwe waufunga kuti baba tanatswa nakatainika kaka there's something going on between them watanga maijeri watanga not uyu and definitely not baba tanatswa dai wakazonzwa zvanga kutaura zvacho vanga uda tomudzinga ipapo kuti ndimupe notice okay if you say so hako ndingati hangu ini hangu amaijeri vamunongoti vanotaurisa amaijeri vanotonga murume apeno asi akuruma nzeve ndewako hakana ndikandokuratidza zvangu zvandafambira pano plani yanga ndichataura iya uri kuona saka ndozvandaiti ndikatora veembasi ndobva ndatora ma-NGOs aya tinokwanisa kutoita kona kufamba notonese tichitora vanhu and we don't have to pay anything ivo vachona havafanira kutombobhadhara vanhu atini tichibatsira asi wochirega kusarudza makastoma zvepambi bodo aiwa zvepambi bodo anditokubatsira kusa pamba handito saka mama ngumi ndotosungirwa kusheka kwashamiso azvo zvasungirwa tije chimbomirawo ndinetsa uzvinzwa chimbomirawo ndibvunza zvakawanda wandandi dambotaura nasekuru asi ndatona jima ichinongedzera panapa atone mamwe mapurisa acho pamwe ndiyatoita kuti vasunga jima wacho ndiani kweye tinofanira unomuona jima uyu otiudza kuti anga achitaura kuti ine polisi munofunga kuti kana aroverera edi kudai ane zvaangatiudze here papa ani muri kuona sekuru muzukuru wenyu ndogara achimutaura panapa ngasiyane nezvekutamba nevakomana vemurokesheni vasina fisheni vakomana vasikana vachingotenderera mumabridge chioneiko zvamusvitsa manje tete ndokuti vana ka ndochinonzi vana icho chichi muzvizwa patini zvandafunga inini ka tinofanira kuita investigations hedu tega isusu nekuti izvo kunzi bhesi izvi ini handizvitende ini tanga ite bhesi ramusingazive mimi panapa plus iye achiswera kuchikoro futi ndo zvacho zviri kundinetsawo ini ndinofa chete ndinofa chete hanzvadzi yakwini tete amufe tete kutaurira chokwadi imhepo chete dziri kutenderera idzi zvinopera izvi tete but izvozvo zvinondadedzwa kumusha hanzi kune matara ariko saka zvaakutoda kuti imimi nesu tidzike kumusha kuti tonosangana nevamwe vese tiri pamwe chete zvichida mhepo dziri kusumuka kuno kwizi ndo dziri kusumuka futi kumusha ikoko nebhuti ndoenda seiko kumusha mwana wangu ari mujeri ukatosara pasina zvauri kuita ka ndo zvakatooma tondoarapa kuti mukomana uyu tomutsvagira loya uyu anobuda ini zvangu ai ndo anonzi mashure che
ndofambira kupi kumuraini muno ndofambira kupi vanhu vachitiseka kudaro kanilo kuri kuchemei chirega kudaro zvinoita zvinezvi Yesho, uripo hako? Ha? Wakatogara. Kochi mukadzi yako chiro? Naye mai. Kwamusvike zvakanaka here mwana? Zvamaida zvaitika ka baba Anyasha. Mwana wangu kwama akanomurasirira uko haasi kuwanikwa. Ari kushayikwa baba Anyasha. Imimi vanhu imimika. Nyasi kutaura nyaya yenyu zvakanaka. Inatsoda kunetsa nevanhu panapa. Aha. Hey. Zebu, kutaura kuno tiri kubva kumba kwanga kuchigara Chishamiso. Haasi kuwanika kubva nezuro. Ende havana kana idea yekuti vanomutsvagira kupi. Ha? Iwe unonyatsoziva kuti mwana wanga achirwara uyu. Naime. Mamusozva mukutaura asi kumeka sense here panapa. Hamungati Chishamiso hanzi ashayika. Ha? Mukomana wacho mamubvunza here. Ora tinchimira ini ndiende ikoko. Kuenda kupika kwauri kuti urikuda kuenda. Iwe takuudza kuti mukomana yasungwa isusu tiripo nepolisi takatarisa. How? Saka masiya masungisa mukomana wacho. Naiwe. Anga munyatsoti chii chaizvezvo. Iwe hatinambosungisa munhu mani iwe. Uri kunzwa mapurisa ndiwo atouya tiripo. Takatomira vakatomunongedzera vakati uyu mukomana uyu ndiye kuita masex party ende futi anotengesa madrugs. No. Mukomana waChishamiso haaite zvisi zvemasex party zvamukutaura izvi ende haatengese madrugs. There's someone behind all this and I'll get to the bottom of this issue. You better Zebu, nekuti muzukuru wangu ndakakupa achifema akakwana. Ndikumuda mwana wangu achifamba nemakumba ake maviri aya kudai. Uri kuzvinzwa? Asina kana chakashota. Ini handidi zvekukwidzwa BP. Uri kuzvinzwa here? Handidi kukwidzwa BP. Aiwa mai, isusu ngatirege kunetsana. Handiti nomutsvaga Chishamiso wacho. Tikamushaya ikoko ndakuenda kunoisa police report since mati ari missing. Amai vake vakamuripotera kare. Nai baba Anyasha chiko. Chi? Ha? Oh, inini baba Anyasha mwana wangu akanzi azviuraya ka. Mwana wangu Chishamiso akanzi azviuraya ka baba Anyasha. Izvi zvina amai hatisi kuziva kuti toita sei. Sisi. Chimomirai kufunga zvese izvozvo. Aiwa. Chishamiso haasi type iyoyo. Ndomuziva Chishamiso inini. Handiti? Iwe. Unoziva kuti anga akagara sei ikoko? Mai. Apa kana zvatodai so hapachada kunetsana pachedu. Handiti? Pakutoda kuti isusu tibatane seukama. Sisi munoziva chii? Mere ndikuudzei. Ukama haugezwe nesipo setsvina. Zvakatadzika. Apa unoda kuti isusu tibatane sehama. Handiti? Imimi zvomoita manje. Imimi chiendei kumba. Ini ndonotsvaga Chishamiso uko. Ndozouya kumba ikoko ndokuudzai kuti zvoni zvafamba sei. Handi. Uye nemwana wangu. Ende ndikuda ma-positive results. Uri kuzvinzwa? Usanditsvage kana usina. Sha, ndotosvika right time. I was about to call you. Anziko. Kwamaijirika vari mumba. Serious? Manje ndakatoita zvekupenga zvondokorera nemupamba. Wakwamaidza cheko chako. Asi kuda zvinoizi mami. Shajuika. Muzandarwara shamai. Kuti? I think I'm pregnant. Mamika, aiwa makangwara. Aiwa makafurika. 5K baba. Aiwa, that was fast. Aiwa, I like it. But manje paseta mawani shamari. Chifuti. Leaders kavakandiona kandichirutsaka. Inibva ndaita pregnant test. Pashabuda positive shamari. Lende zvapi? Madam Lendoti. Aiwa. Ane basa rekwe. Zvine basa rechi. Ane basa murume wacho sha. Yana basa. Iwe, so unofunga kuti papepa chona pachatadza kuudza nambom. News yaya yakabva kuitika that day real. Sikeyoda kumudza. Sha, usamudza. Wanzwa itori secret yedu. Sha, ikaputo yakatakura kai. Capital mami. Capital. Sha kuzi ma jokes. That's why kandombo manya kumusha 2 minutes. Ndambonosota zvinhu zvangu kokoko and then ndosudzoka ondiendesa kumadhira yaya kwimbinga dzako don't worry about that. Don't worry about that. Ndokuendesa. Plus ninoshaka I really need this to work. Because plan yake toti ibude. But anyways, today I'm going to kurwara kasha. So I need to go to kuchiweshi kumusha. Saka I think I'll be back on weekend. So don't worry my man. Saka boka. Iwe manje ka unogona kudzoka ini sanda uya. Because ndotenda chi zvamangwana chaichai. Stop it. All right. Abo.
Lemvan. Mdala madi. Na bobo. Umboto noro jimere wembabo. Jima pesa kuya pana pa last week cheche. Bali mambo ina pa den pake. Pa den pake ndashika pakakiwa vana vana. Ko ku base mambo ina base. All right. Kandomcheka yako, thanks. Bo mdala. All right. Yeah, bo. Hi. Are you okay? How is she? She's okay. Namsia kwa hospital. Acha miscarriage. Miscarriage? Oh, okay. And then, ashabuliswa rini? Akwanza nomba? Shamwali. Aposa napinda mwana kwa hospital. Mwana yana 16 years. Apanda kufungizira kudinda kamitisa. Yeah, there's something else. Ambokudze kuti who got you pregnant? Akamitisa wacho ndiani? Anga angu yarangwa shinju. Apana chambotaura. And asoboda kuziya NB. Tatu mwana wangu angopora. Abude mu hospital momo. Aende kwavo kwa bereki wake. Anza nogara katanga ameno geto ikoko. Yeah, that's a good idea though. Something came up meeting got and I did, and it seems as if we have to tone down our business, especially your studio as well. Studio? But I don't understand I'm a new artist. Of course, you know what I mean. You can run your studio without selling drugs. And for now, everyone has to lay low. Daddy's the one who's supposed to handle Matumbo Ese, and even Mamka, since she's running for an office, she has to be clean. Is your mom's about Fridays? Well, she got no choice. She wants to be a governor. So she has to be clean. Mami, mega, please don't tell me kuti mune heartbreak yadid Joe. That man is not even worth it. If anything, that man that mdara udatombodzosera unoza. Avasi Daddy Joe. Sakachi, tauranya. Anyway, ndauya kuzokuudza kuti madhire kwa Fiona yaka abhozvo kuti ainosaka kana kuri kugezeswa kwacho mamaka ainokusaiti kwangu bo. Oza munhu wewa ndaikudzwa kuti ari kuda nezvakuyoka. Gaya shamwana kutoya padheni. Wanzwa apa kutoredza kuti akaita kuperera mamini maresults ndakutomaona kudhara. Kochi? I'm finished, Miranda. Upenyu wangu ndopa watipererawo manje. Newe Keti, so kutochema. Chii taura nyaya kuti nzwe. Nakuri kugezwa kwacho I think ndakatoiswa munyama chaiyo. Ino ndichazeti ndoita sei. Andakakudza bye kuti taenda kunotarisa Chishamiso takaenda kwatakaudzwa naKim kuya. Kusvika kudai Chishamiso wacho ari kunzi hapo. Kati Chishamiso hapo. And guess who pops up a few minutes later? Daddy Joe na amai vemukomana. Iwe. Ukundozo Daddy Joe is married. Ndio baba vemukomana. Akandikudze kanyaya yacho. Daddy Joe, and then to Daddy Joe na amai vemukomana ihanzvadzi nehanzvadzi. Wow, small world indeed. And then a few minutes later, mukomana police pacha atorwa nepolice aendwa naye kusungwa. Iwe Keti, nyaya yaona kuirota here. Iwe anosungwa imbavha. Onzi ndiye anoita zvemadrugs here and ndiye aironga zvemasex party zvavo izvi nemukomana wacho iyeye. Kana iye akaronga zvisina basa ke zvaiwa ngaasungwe. Ndabvunzaka kuti Chishamiso aripi? Zvikanzi Chishamiso hapo pano. Vari kuti iva vasi kuziva kuti Chishamiso ari kupi, akatoshayikwa nezuro manheru, of which manheru acho Chishamiso anga asiri kutonzwa muzhi. Saka vatoripota nyaya yacho kupolisi kutoisa missing persons chaipo. Ko uyu mukomana wemadrugs mambonyatsombate here mukanyatsomubvunzisisa pamwe pane zvaakaita nemwana wako. Taibvunza nepapi kona Miranda iye munhu atorwa nepolisi aenda. Kana gogo shamba chaivo vapererwa vari mumba vakarara vana kana pawa. Ndina kana simba ndapererwa ini. Asawiraka apa pachada kugara apa. Apa pakutoda kuti mubude izvezvi mumhanyo mumire kuenda kumapostori chaiko kunobvunzira kuti uzive kuti mwana ari kupi.
tondwara ndika wanowanika. Mama wakazvinzwa izvi vanoita stress. Shuwa munhu watikaona musunono obva angwenzi ashaika. Achishaika kupi nenyasha. Iwo unoti maedho yaiva nezvavakamuita. Munhu angangomuka achinzi ashaikwa ka. Zvavakamuite zvipiko? Iwe hanzi vanga vatoripo musi wavaitotsvagwa iwoyo. Amai edho anozoti vakangwarisa amai. I think vane zvavakamuita chete vakunyepedzera kusaziva. Yeah, this is not right. Inhangu ndatoworried hangu. Apa she's pregnant. Kuri kutonhora uku. Pachikonyasha. Tikamuenda kumba kwavo ikoko tunoita ma-investigations nenyaya timbonona something is fishy chete. Yeah. We need to be careful panyaya idzi. Pane police cab. Maybe togonomirira mama. Kutomirira mama ndo zvinhu zvisiri kutombira nekuti havasi kuda kutiona tiri ikoko. I think hatindevasipo kudai so. Ko tikabatwa ndionotozvisuggesta ka? I don't mind. Topfuura futi nekuchikoro tichitarisa pamwe. Pane anenge akambomuona ikoko. Alright. Kona mai mchiri makarara. Aiwa mama mukai. Mukai. Kokoshamba. Aiwa mukai. Musoro wangu uchakutsemuka. Aiwa kabati mukaswera makarara mama munopora nguva ina asikana. Aiwa. Mukai. Tambidza mapirisi aya ubva wandipa nemvura. Alright. Munopora sei mama muchiswera makarara kudai? Hazvizoitika. Nomukawo mumbofurwa nemhepo. Paya handisi. Tony. Waitako. Mama ichachi futi. Mai musacheme kana makutanga kuchema futi. Ndite sei manje ndini kana makuchema. Anodzoka Chishamiso amai. Tinomuwana. Muzukuru wangu Chishamiso chokwadi here vedwe. Ndakanyatsa kukutaurirai ndikati ndiperekedzei kwari. Mukaramba chiwanai manje. Amai manje mukachema ini ndoita sei ndochemawo here chimbomirai kare. Ndine hope nebelief yekuti Chishamiso tinomuwana manzwa. Yaya Shamika. Kotadi kumbofamba. Tikaenda tikanovhenekerwawo totarisirwawo nyaya yekuti mwana aripi. Inini futi naimi. Kana kumbozvifunga ufunge kuti tinogona kufamba. Tese amai taizvifunga nguva izvo zvacho zvakawanda takawandirwa. Moti mimi Chishamiso uku. Ngatifambei. Asika mwanangu. Unofunga kuti iye mukomana iye uye. Ndiye angaronge zvema-sex party here uya. Iwe kana wakamutarisa. Munhu angaita izvozvo. Onzi kuronga ma-sex party. Onzi kutengesa iwo ma-drugs. Pedzezvo ndiye ari kuti futi mimba yaChishamiso ndeyake oda kumurora. Mwana uyo anenge ari kunyeperwa chete. There must be people behind the scenes. Aiwa kana. Aiwa mai. Vana tingavagonera mai. Kana ndimiwo. Vabereki munenge muchitoti mwana aiwa mwana zvese zvakanaka. Behind the scenes vanenge vachironga dhende chairo. Vachikonzeresa vana vanonetsa. Haungambozvigoni. You would know what's in a child's mind. Inini saChishamiso ka. Inini chai handina kumbobvira ndakazvifungira mai kuti Chishamiso akaita zvemapati etsvina yari kunzi ma-sex party. Sex party amai. Chishamiso chaiye. Saka pane kwawanzwa here kwekumaprofita kwacho kuti tiende? Amai. Maprofita hakushaikwe kungotenapo kwanza kudai sowe
kwese kwakazara masoko kana maita mbuve pasera pandimupostori vanongotiudza. Saka ita gadzirira tiende, kana zvaramba tinoita zvekung'anga chaizvo. Chokwadi kwewe manje titicho uchavaita amai ndakuda kumbomira zvatiticho ndimboita zvemwana wangu Shamiso sho handiti alright. Saka zoitwa mwanangu izvi zoendwa choita vese isu totenda kuti tapepuka tichifema mweya wacho waipa wakuza